Shoko redu muzuva ranhasi rinoti tenda kune akatumwa. Zita rangu ndinonzi Apostle Miracle Prince. Hama mudikanwa, kana ukaverenga shoko raMwari mubhuku yaMatiyo chapter 18 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 5 ungagona kubatsirikana upenyu hwako hukatochinja muzuva ranhasi. Nokuti vazhinji vedu ndinoziva kuti mune mibvunzo mizhinji kwazvo maringe neupenyu hwenyu husiri kufamba zvakanaka kuti sei zviri kudai mukati meupenyu hwangu. Asi panguva ino rega nditi kwauri mibvunzo yose yaungagona uinayo inoda Jesu, nokuti zvakaitika nerimwe ramazuva vadzidzi vaJesu vakati vaitawo mubvunzo wakanga uchivanetsa mukati meupenyu hwavo. Vakaona kuti mubvunzo wavo hapana kana munhu mumwe chete wakanga achigona kuudaira asi Jesu. Haleluya! Saka vakazouya paari vakati, ndianiko mukuru paushe hwokudenga? Uri mubvunzo wavakanga vachimubvunza, ende kudavirwa kwemubvunzo wavo kwakaita nyore naJesu. Haleluya! Jesu wakadana mwana kuti auye kwaari, akabva auya mwana uya waakadana, ndobva atora mwana uya waakanga adana akamuisa pakati pevadzidzi vake. Chinzwa shoko raakazotaura after aisa mwana uya pakati pevadzidzi vake. Wakati kwavari, kana musingashanduki mukava savana vaduku muvushe hwokudenga hamungapindi. Ndozvimwe chete newe neni, hama mudikanwa, muzuva ranhasi. Kana tichida kuzondopinda muvushe hwokudenga, tinofanira kuti tiite savana vaduku. Haleluya! Ukatarisa Jesu paakazvarwa, wakazvarwa somwana anova akafanana nowakaisa pakati pevadzidzi vake asina chaaipomerwa. Haleluya! Saka iwewe neni kana tichida kuti tindopinda muushe hwokudenga kana tichinge tazofa, tinofanira kufananidzwa navana vaduku. Haleluya! Saka iwewe neni patakabva munyika tikatanga kunamata, nyasha dzoumwana ndo padzakauya patiri kuburikidza neshoko. Saka tinofanira kuzvininipisa mukati moupenyu hwedu kuratidza kuti pane chakaiswa pakati pedu chokuti kana tikachitenda, kana tichinge tazofa, tichandopinda muvushe hwokudenga. Kana tisingashanduki tikava sevana vaduku, hatingatongopindi muvushe hwokudenga. Haleluya! Tinofanira kuti tisvike palevho yekuzvininipisa, ndokuti kana tichinge tazofa tigokwanisa kundopinda muvushe hwokudenga. Haleluya! Tenda kune akatumwa, ndokuti zvigokuitira zvakanaka mukati meupenyu hwako. Haleluya!